Fadzai Mahere aiwa uya wazoya kuipa manje nokuti ochiataka Sengezo Tshabangu headline rakabuda nezuro panhau yekutengesa kwa Sengezo Tshabangu yekuti Triple C Tshabangu kiss and makeup. Aiwa nhau yakabuda muDaily News taona kuti Fadzai Mahere abva uya akadya magaka aiwa achipopota chaiko chaiko achiti vakomana zvakaita hazvina kunaka. Tapinda mashoko ataura nokuti bvo subscribe ulike utina on the bell icon. Chipinda mashoko akanyora achiti you won't see the think pieces about handling seat on a platter to ZANU PF. You won't see calls for Democrats to reflect. You won't see calls for constitutionalism or constitutional integrity. You won't hear even see demands for the legal basis for these fears. You won't hear a word about accountability for the destruction of the voice of the people in parliament. You won't hear them point out that there is no resolution. You won't even hear calls for consultation of members. When ZANU PF hijack the opposition, it's not an attack on individual personalities. It's an attack on the very fabric of our democracy, an unconstitutional recreation of a de facto one-party state. We need new leaders. Ndo mashoko ane achitaurwa panapa naFadzai Mahere aiwa achiva vachipopota chiti aiwa hamusi kunyatso kuzvinzwisisa, hamunyatso kunyatso kuona kuti magnitude yazvo kuti vanhu vanobviswa muparliament, vanhu vaifanira kumirira the voice of the people muparliament. Wati vachiti aiwa kupenetrata kwakaita Sengezo Tshabangu mubato Triple C akaita chinhu chakaipisisa kwazvo, aiwa akaita chinhu chakashata kwazvo. Mashoko ane achitaurwa panapa naFadzai Mahere. Mboyambotudza mafungiro enyu kuti munoti kudii pamusoro penhau iyi. Aiwa pena kucomment section medu, sanga no subscribe kulike chinoturn on the bell icon.